Ndinokutambirai mabuja kunaudzo manhoko dzanyasi zuva rochitanhatu mwedzi uno waNdira. Nyasi tiri kutanda nokunyepai zvanga zviri kureketeka mune iro gwaro ratuhwa noZEC riya raendesiwa kudare paramende. Nyasi ndipo ranga riri kutanda kuzemeniwa richizumiwa nokureketiwa nezvaro. Ipapa tariboyawo gwaro zvikuru zvatanyepiwa noZEC zvirimo mugwaromo kwai kudunhu romasvingo wari kuramba waino wamiriri womudare weparamende 26, asi dzimwe nzvimbo dzakaita sogutu yokudzauru dzachinjiwa. Ipapa pokare kwai zaka yomadoka zuva pabodzipo nozaka yomabuda zuva dzaakundonzi zaka yokudzasi. Ipapa rekai tigoona kuti vachazviita sei nokuti gwaro raburitsiwa noZEC kutotanda. Ipapa tatoboya pokare kuti Chiredzi Central yaburitsiwa kairi, asi ino nzvimbo dzino vanhu vari kunzi ndo vakanyoresa kuvhota wakasiyana siyana. Ipapa paunotosaya kuti chii chanyatsoitika, rekai tigoone kuti weZEC wo wachagoti kudini. Kudunhu roBulawayo kwai kuri kuramba kuino vamiriri 12 mudare weparamende, asi nzvimbo dzinosvika 9 kwai dzachinjiwa mazita. Ipapa tichagokupai pokare gwaro riri kuti mugozvionere kana muino nguva yokuriverenga. KuHarare kwaingidziwa mudare weparamende nzvimbo ibodzi zvokutoti zviri kutoshamisa kuti sei makanzuru kwava kwadzikisiwa ibodzi kwasiyiwa kuino 45. Unozvisaya kuti zvakambomira sei ipapa nokutoti pakatoita kunyangariwa. Ipapa dzimwe nzvimbo pokare dzagwemewa, dzimwe nzvimbo dzikabva dzaingidziwa, dzimwe dzikachinjiwa mazita. KuManicaland kwaramba kuino 26, 26 pachirungu wari wamiriri mudare weparamende. Ipapa vanhu vafara kuti nzvimbo yochikanga nodanga mvura dzaakuzvimirira dzegani, toramba tichizvitenda. KuMarsh Central kwai zvezvi kwaramba kuino nzvimbo 17 mudare weparamende 18 pachirungu. KuMashonaland yomabuda zuva yokweduno kwai kwaramba kuino 23, 23 pachirungu, asi iyo kuchikomba kwai yabvisiwa. KuMashonaland yomadoka zuva kwai kuri kuramba kuino 22. KuMatebeleland yodzauru kuri kuramba kuino 13. Ipapawo Matebeleland yodzasi kwabisiwa nzvimbo ibodzi kukasara kuino 12. KuMidlands kwai kuri kuramba kuino 20 nosere 28 pachirungu. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichipera sei zvakadini ipapa. Mubvunzo mumwe chete wataita uri kuramba kupindurika kureketa kuno ndokuti gwaro rewavhoti rakaseenzesiwa sei risiri kuburika, sei risiri kupuwa vanhu noZEC. Iyo ZEC iri kundoramba ichiwanda nokamumwe kokuti kwai tiri kuda kuti vanhu vagochengetedziwe zvinhu zvavo kuti zvireke kuzozikana nhamba dzochitupa nenzvimbo dzavanogara, asi ndo zvinhu zvibodzizvo zvavari kufanira kuseenzesa zvinofanira kunge zviri kuburika pamunhu wese wese. Rekai tigoona ipapa kuti zvii zvichaitika, tinenge tichikunyepai kana zvaburika. Kwai kuri kuuya mvura tsvinu. Ipapa mvura iyi yatagokunyepa inozuro, kwai inozuro yakatorova pokare nzvimbo dzakaita sana Gwanda, zvokutoti izvezvi zvimwe zvikoro zvakatoparadziwa zvokutoti madzonzoni acho anoperaba. Ipapa apa vamwe vapwere vachibenuka kuzvikoro, vamwe vakutobenuka pokare kofundira muzuva muribe kupfirirwa nokutoti marata ese yakatakurwa nomvura. Mabhuku nezvimwe zvakadandando zvinobva zvaparadziwa pabodzipo zvakatoita kunyangariwa. Rekai tione kuti vakuru vehurumende vachagoita sei nazvo. Apawo kwai kuMozambique kunogona kundobva imwe mvura pokare inodudo rakanyanya yokuti inenge ichida kunaya zvokutoti vari nzvimbo dzakada kuteedzera kuenda kubatana noMozambique vanogona kuita kukuwara nomvura ichiita kunaya zvokureka kuzorora. Rekai tirambe takaringa kuti zvii zvinenge zvichiitika, tikundoshuvira kuti Yawe watiponese nomvura iyi. Nyasi kwaburitsiwa kamutemo kochimbi-chimbi kochishanu kogore rino.
kari kureketa iko kuti hurumende yakurambidza kubuditsiwa kwezvicheriwa zvopasi zvomuvhu zvinenge zviri kupepetiwa. Ipapapa kwai zvicheriwa zvese zviri kurambidziwa kubuditsiwa kunze kwezvomarasha, pabodzi pono iyo mweya wegasi, pabodzi pono zvinosenzesiwa munyukiria, pabodzi pono zvinosenzesiwa zvakaita sana mangoda no mamwe matombo anokosha akaita sana goridhe zvinenge zviri kupepetiwa, ndo zvega zviri kubvumiwa kuti zviburike. Ipapapa tiribe kuzwisisa kuti waruda kunyatsoedza kudini, asi ticharamba takaringa edu zvinenge zviri kuenda. Wagare weguta romarondera kureketa kuno wakuita kuvhiringika kunyanyawo mabhizimusi ikweyo, kwai nonyaya kuti kanzuru yawo yagoti ida kuchaja kubhadharisa zvimwe zvinhu zvayo ichibhadharisa basi nomari yekuAmerica. Unobva wazisaya kuti kohoko naye wachiita kudandi, iyo hurumende iri kureketa kuti kwai mari yomunyika iyi inosenza zvisvinhu pokare idi pakatoita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuona ipapa kuti inopera sei nhau iyi. Mapurisa agopa mureketo wawo wachireketa zvotsaona dzakuburika kubva zuva rochi15 mwedzi wapfuura kusvikira nozuro uno. Wagoreketayo kuti kwakaita tsaona dzinosvika chiuru chibodzi nomazana mapfumbamwe nemakumi mapfumbamwe nosere 1998 pachirungu, dzakauraya vanhu kwai dzinosvika makumi mapfumbamwe noshanu 95 pachirungu. Vanhu vakapfa wari kusvika 129 127 pachirungu, toti mweya yawo izorore murugare. Pabodzi pono kuti kwai wakakuwadziwa mutsaona dzese wari kusvika 480 489 pachirungu. Iyo mapurisa pokare agotoreketayo kuti kwai vanhu kurekai kutetekera kune imwe tsamba iri kutenderera padande mutande ichireketa kuti mapurisa ari kutora vanhu huiba kwai manyepo. Idi vanhu gongwarirai nokuti zvinogona kuvhiringa chaiko. Tiri kufarawo kunyepa kuti Herbert Gomba abuditsiwa kumapurisa kwanga asungiwa, asi abuditsiwa aribe kana kupuwa mhosva, aribe kana chaanenedzewa, nokuti zvese zvanga zvakaitika zvanga zviri bei nomutemo. Unotoona kuti wakomana vanhu vaonoita kuita kuonerehwa chaiko. Takutoda kuringa kuti mumwe wache achaitiwa sei. Kwai kuno mudzimai wokukinya aendesiwa kudarodzi mhosva achinzi agoba mari inoita mamirioni 20 mari yomunyika kubhangi iri mari iri muhomwe yoZimbabwe. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei, tinenge tichindokunyepai. Tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa bato roANC ragoreketa iro kuti wanhu kumadokazuva wanofanira kuti wabise zvirango zvoupfumi zvavagoisira wanhu noZANU-PF kuti nyika yedu ireke kugorinetseka. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichiita sei. Wanga wari kureketa izvi kunyanya waRamaphosa pawapa mureketo wavo kupfika musangano wavo wakawatanda gore rapfuura uya. Iye Nkama agoendesa hurumende yache kumatarodzi mhosva achida kuti zvimisiwe zvaakaisiwa chipepa chokuti akaboyeka anga asungiwe. Rekai tigoone ipapa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tinenge tichindokunyepai ipo zvinenge zviri kuitikazvo. KuMozambique kwai kudunhu rawo roGaza kunogona kundoita mvura ino mhepo tsvinu yokutoti vanhu vanofanira kuti vaite bawo kungwarira chaiko, nekuti ikavabata iyoyo kana kuweredziwa munoweredziwa idi. Rekai tione dai mvura iyi taikona kundoipenutsira ichibva yaindopindira medu mudhamu mukaribhamu, wakomana tingadai tiri kupfumvura, nokuti inohwadza mvura iyi kuti ichindopedza kunaya kudari iri kubva yadzingiridzana kuenda zvayo kopinda munyanza yatoo mvura isingasasenzese pokare zvakaita kunyangariwa. Asi tiri kundotenda Mwari kuti mvura iyi iripo iri kunaya hwii kuti tigopfa nonzara nomvura pokare. Masoja okuChad agoreketayo kuti kwai wamisa vanhu vanga vari kuda kuita zvokutora chisimba kuhurumende. Tiri kutenda kana chiri chokwadi. Tiri kuramba tichindovimba kuti izvozvi zvinokuwa kudunhu romadokazuvari roAfrica. waJoe Biden wati hurumende yavo kwai yakurambidza vanhu vanobva nyika dzokunana Haiti nana Cuba nedzimwe dzakatenderedza ipapo kuti wauye koita wapoteri. Wagototi waakuda kundoti vanhu wagumire pazviuru 30 basi kuuya kopotera. Vamwe vese vanenge wakurambidziwa. Unobva wazvisaya wakomana kuti zviri kumbotekaira sei. Wakuruwa idi zvakaita kuoma.
Kwai mumwe akamboita gurukota rozvonoitika munyika yeBolivia apuwa makore 6 okugara mujere nokuti akatambira mari yochimanja-mbudu yomadhora zviuru 500 noimwe kambani yekuAmerica. Toramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi wasunga wakawanditsa kuti zviite zvakanaka. Ndo chaizvo zvisvinu zvatinoda. Dzomutambo kwai papa Saudi Arabia iri kuratidza kuti mari yakanaka idi nokutoti kwai Cristiano Ronaldo ada kutochinjirwa mutemo muSaudi Arabia mo kuti ubvumire kuti vanhu waribe kuroorana wagarisane somudzimai nomurume. Iye Cristiano nomudzimai waanogara naye waribe kuchata, saka wakutonzi wanopfumhiwa kuti waite kugarisana havo nokuti ndo zvaapo. Unobva waona kuti mari yakanaka. Dai tirisu mune mutoita kudzingiwa kutonzi muri kudikana pakuonekwa ikweyo, idi zvakaita kunyangariwa. Asi takandodaro zvedu mabuja, regai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.